Agogo varuti for 3 years, mutsiba wanga uchirwaza. Wanga singa konikana kutosumuza maoko kana kucheuka, uye makumbo futi anga chirwaza. But after your prayer, she's saying she's totally healed, she's totally free. Agogo. Ah, chaiko, dodo ida kumusha, kunoshagura. Monoshagura. Dokumikira basukuru vangu, dokutienda mwanangu, dokutienda nipati maoko, dokutienda na. Ah, Yusuf here, shingo ida so. Tinte, mutio. Agogo. We kushanda. Je, ndinotenda musukuru wangu mbewe, ndiye akandiudza kuti mbuya yande ikuno, mbewe uri muno. Ari kupi mbewe? Musukuru ari kupi? Ah, mutsiyo. Tinte. All right. Ndimakauya na makati mbuya wawe kuno. Ya ndinda wena. Oh my God. All right. My God. Can I anoint your hands? Can you change more money? Where Kushanda?